Mutungamiri wenyika yeZimbabwe Emmerson Mnangagwa aiwa nemutungamiri webato rekutonga reThe Ruling Party ZANU-PF ouya panguva ino achiedza maZANU-PF members kuti ngavaimplemente maresolutions zvavakawirirana aiwa pamaannual people's conferences panguva ino achiti aiwa let us push. We know kuti there is a resolution number 1 aiwa ye2030 iya. Mutungamiri wenyika ari kuuya panguva ino achinoti aiwa kwese kwese pusha iyi for 2030 yatikuona kuti this 2030 plan ndeyekuti maelections anzi akuna muna 2028 vaextend mutungamiri wenyika through to 2030. Don't forget subscribe like on the bell icon. Tipinda panguva ino Newsday paper now tine mukurumbira vanodanyira achiti President Emmerson Mnangagwa yesterday implored ZANU-PF members to implement the party's conference resolutions, which include extending his term of office by 2 years. The ruling party adopted a controversial resolution to extend Mnangagwa's tenure to 2030, which constitutionally expires in 2028. This is despite the president having publicly said he is constitutionalist and would step aside to allow ZANU-PF and Zimbabwe to choose a new leader in 2028. The 2030 agenda has left the party divided amid factional fights. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa the same agenda iri kuzikanwa nzi 2030 yasiya bato radivide rasplita zvamuri kuona kuti yes it seems like it is a one party, but kuri kuonekwa kunzi kune vamwe vari kusapota mutungamiri wenyika zvakanyanya vachiti handei mu2030, vamwe vari kuuya vachiti aiwa hatisaputi izvozvo handei kumaelections. And sezvakataura kuti is a constitutionalist mutungamiri wenyika ari kufanira kuzorora. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi paita a clash panguva ino the ruling party ZANU-PF. Yes, mutungamiri wenyika is supporting resolutions, but kune imwe faction again iri kuenda against those resolutions. Pinda kuma section medu muzamafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chita on the bell icon.